Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya pa ino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya ma supporters ebato le eCCC vamuri kuona pa picture iro vakasungwa vari 40 mushure mekunge vaita karali yavo iyo yakabva kuGlenview ichienda kuHighland pamwe chete nekuHighfield vachiridza mabhero saka zvirunzi vakaripoterwa nasomeone achiti vanhu ava vaikonzeresa congestion uyezve vakatyora mutemo wekumaintaina peace muri Zimbabwe saka kutaura kunoku vari mujeri. Saka vaenda kukoti vachichema nenyaya yavo vachitoda kubuditswa mujeri vachinzi maconditions ndavanga vakadetainirwa in hanzi asiraita asungirwa hanzi mune makazara weti pamwe chete netsvina yevanhu muri Zimbabwe saka hanzi vari kuti vari kuda bail. Inyaya ichiri yakamirirwa kutongwa muri Zimbabwe tichingoti tokurudzira vanhu patakusvika nguva yemaelections ngatiwanikwe tichivhota tiri murunyararo muri Zimbabwe uyezve pamacampaigns edu tinge tichita macampaigns edu zvine peace muri Zimbabwe. Ndio nyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Itudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.